Hallelujah. Ngatiomberere baba nyamunga vanai. Tinotenda Mwari, ngatigare hedu pasi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Can you just check on your right, on your left? Just say hi to somebody close to you. If there is nobody, you can say hi to yourself. Hallelujah. Regai ndipo kutenda kwangu kuna mfundisi vandipa mukana wekuti ndimire pano chitendawo zvakare church board. Hallelujah. It's not always an easy thing. Or hazvisi nyore. Chikuva chino ichi chinorema. Hachina kureruka. Hallelujah. Nekuda kwaizvozvo tinongotenda Mwari nai. Ndapiwawo mukana wekuti ndimbosheya shoko raMwari nemi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai nditsvage zvimwe zvinondibatsira kuona, kuitira kuti ndione imi uye ndione pandiri kuverenga nai. Hallelujah. Amen and amen. Hanzi vasinazvo musaseka. Ndava yokuti hauzive ramangwana. Pauchasvika kumazera angu aya, regai ndigumire ipapo. Hallelujah. Ndiri kuda kuti nhasi regai ndingoremekedzawo mai Nyabadza nai. Hallelujah. Mazviita zvenyu. Amen. Pane pamwe paunotusa usati wataura ukavatarisa ubva wati zviya handisati ndataura nezvavo. Hallelujah. Ndanzwa kuti mukati medu mune vamwe vari kushuvira kuti vanga vachinzwawo nechirungu, saka I will be mixing Shona and English kuti zvitiitire zvakanaka nai. Ndinoitirwa zvakanaka in preaching in any one of those languages, so zvinondiitirawo zvakanaka. Nhasi ndiri kuda kutaura nemusoro unonzi preparing for your promise. Hallelujah. Regai ndidzokorere zvakare semurayiridzi, preparing for your promise. Let me assure you, handisi kuzokudzidzisai masvomu, but ndichataura shoko raMwari nai. Mukaona ndarasikira ikoko maziva kuti aiwa kubasa kwavo, it was inevitable. But I want to talk about preparing for your promise. That is the message of the day. Hallelujah. Can we read Numbers 13? Ndandrukuda kuverenga scripture, chapter yese, but I'm not going to read the whole chapter. But ndichaverenga mavhesi andiri kunzwa kuti ndichatamba nawo nai. Musoro wenyaya uripo unotiwo vasori vanotumwa muKenani, kana kuti spies are sent into Canaan. Let's read from verse 1. The Lord spoke to Moses, saying, send men to spy out the land of Canaan, which I am giving to the children of Israel. For each tribe of their fathers you shall send a man, everyone a leader amongst them. Moses sent them from the wilderness of Paran according to the command of the Lord, all of the men who were heads of the children of Israel. And sikuverenga mazita avo, but let me jump to verse 16. These are the names of the men whom Moses sent to spy out the land. And Moses called Hoshea, the son of Nun, Joshua, which means Hoshea was given a new name, Joshua, on being sent to spy. Regai ndijambe ndiende regai ndikuenda pa verse 17. When Moses sent them to spy out the land of Canaan, and said to them, go up this way into the south and go up to the mountains and see what the land is like, whether the people who dwell in it are strong or weak, few or many, whether the land they dwell in is good or bad, whether the cities they inhabit are like camps or strongholds, whether the land is rich or poor, and whether there are forests or they are not.
be of good courage and bring some fruit of the land. Now the time was the season of the first ripe grapes. Regai ndijambe ndiende ku verse ya 30. Then Caleb, maybe ndisati ndaenda ikoko ndingazorasisa vamwe. Regai nenda verse 26. And now they departed and came back to Moses and Aaron and all the congregation of the children of Israel in the wilderness of Paran at Kadesh, and they brought back word to them, to all the congregation, and showed them the fruit of the land. Verse 30. And then Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are able to overcome it. Verse 33, inoti. There we saw the giants. This was part of the report. There we saw the giants, the descendants of Anak, who came from the giants, and we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sight. And we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sight. Hallelujah. The verse it's 1 Chronicles 20, verse 20, our theme scripture. Believe in the Lord, and you shall be established, and believe in his servants, and you'll be blessed, isn't it? Hallelujah. Regai ningoverenga ndingonamata tiitirwe zvakanaka. Mwari wangu ndinokutendai mangwanani ano. Ishe wangu ndinodzikira kuti mimi Mwari musimudzirwe. Zita renyu Mwari ndiro ratavinga muno, vana venyu vavinga Mwari kuzonzwa shoko renyu. Ishe wangu ndibatsireiwo Mwari pakutaura. Ndibatsireiwo Mwari even with the voice of oration. Baba ndibatsireiwo mukufunga kwangu. Ndinokutendai ndinokuvongai nenzeve imwe neimwe ichanzwa Mwari shoko iri. Jesu Kristu weNazareta tiitirwe zvakanaka zuva ranhasi. Upenyu hwedu Mwari uti tibatsirwe Mwari mukurarama kwedu Mwari. Patiri kugadzirira Mwari maropafadzo enyu nepatiri kugamuchira Mwari the promise of Jesus Christ that came unto us, O God, even as we shall remember the Christmas day. Tinokutendai Mwari ne promise yeupenyu. Jesu Kristo ndimi makati you, when you come you will give us life and you will give us in abundance. Tinokutendai Mwari Jesu mangwanani ano. Tiitirei zvakanaka Mwari nekuda kweshoko iri muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ngatisunungukei zvedu. Ndapiwa 3 hours dzekuparidza. Hallelujah. Ndikuedza kuda kubatsira pane vana ndiri kutonzwa izvozvi. Ndakanzwa kuti pane vakabreaka record yekuparidza for 10 minutes. Hallelujah. Ndandiri kukurudzirwawo nemwana wangu kuti ndibreakewo record iyoyo. Ndikati ndinongogona kubreakwa chete nekumhoresa vanhu vobva vagara pasi. Hallelujah. But regai tingotenda Mwari naye. Pashoko rataverenga vanonzwisisa nyaya yekuita espy, kana kuti vanonzwisisa vakamboita regai titaure sevana vekuZimbabwe vakamboita C10 CIO, unonzwisisa mission yekuva espy. Hallelujah. A spy is there to gather information. A spy is there to obtain information maringe nenzvimbo yaari kuda kuenda kana kuti maringe nechinhu chaari kutsvaga. Hallelujah. So whenever you are looking for information, we basically say you are spying. And it kune vanenge vatuma zvinenge zvichivabatsira kuti vazoita decisions. Kana kuti if you are sent to be a spy, whoever has sent you wants to make some strategic decisions based on the information that you are going to bring. Hallelujah. So when I was reading this scripture, I was actually looking at this aspect. Yekuti kana wakuda kupinda mu promise yako as the children of Israel. Actually this chapter inonditira zvakanaka because inosummarize kwese kwakanga kwabviwa kuti hama idzi dzakanga dzagara 400 years into captivity, vakazosunungurwa vakatenderera mugwenga vachienda kunyika yechipikirwa. Vamwe vakanga vagamuchira chiprofita chekuenda kunyika yechipikirwa vakasara mugwenga. Vamwe vakazvarwa vari mugwenga vachingoramba vachikontinya vachienda. Pakazosvika panyaya iyi mugwenga kana kuti mu wilderness yeParan vakanga vasvika panyaya kuti vakuda kunopinda muKenani. But there was no way yekuti vanopinda muKenani vasina kuziva kuti muKenani makaita sei.
It was important for them to actually spy. It was important for them kuti vazive kuti pavari kunonanga makaita sei. They needed the information. Do you know that without information you can get lost? Information is key to everything that you want. Whenever you want to do anything in life, information is key. Kana usingazive nezvangu haugoni kuwadzana nezvangu, haugoni kuwadzana neni. Hallelujah. Kune vari kuenda kuma-interview, usati waenda kuinterview, chimbonosora, chimboita kaspy, umbonotarisa kuti kwandiri kuenda kwakamira sei sei, kunoshanda vanani, vanoita nezvei, kunoshandwa kuchiitwa sei. Do you know kuti ndonya, I have sat in many interviews, unotozoona kuti munhu wandiri kutaura nezvake uyu haasi kuziva kuti paari kutsvaga basa kana kuti paari kuda kushandira uku kwakaita sei, because unomubvunza mubvunzo mudiki-diki uri maringe nezvinhu zvaanofanira kunge achiziva, munhu otadza kupindura. Why? Because we were never taught the eye of spying. We were never taught kuti kana uri kuda chinhu unotsvaga information maringe nechinhu chauri kuda kutsvaga. Haikona kungonotenga aini chimbotsvaga kuti aini yacho iaini rudzii. Get that information before you actually buy that thing. Nai unonotenga aini 2800 watts yokudyira magetsi, paine aini ye 1.5 inoita the same particular work. Understand kuti uri kuda kuita chii maringe nezvaunenge uri kuda kuita. You need information. So spying is key to obtaining information. And this is what I like, because Moses was actually commanded by God that send these men to go and spy the land of Canaan. In sending them, there is one thing that I like about God. He said, choose amongst them one from each and every tribe. Hallelujah. For those that read the Bible, Genesis chapter 49 inotaura maringe nepakagarwa napo na Israel achiropafadza vana vake. Hallelujah. Pairopafadza vana aivaropafadza achivapa ma-attributes kana kuti achitaura hunhu huri maringe pamwana umwe neumwe. Pane zvinenge zvakaita mwana zvisina kunaka, aitaura kuti iwe, you defiled my bed, iwe une zvawakaita zvakati, uyu achava murwi wehondo, uyu acharopafadzwa, uyu achafamba naMwari, uyu ndiye achava mutungamiriri. Airopafadza vana vake ivavo vari 12, one by one. Mwari vanoti sarudzai pane mhuri idzi dziri 12, sarudzai one, which meant each and every one of the families was represented. But I like one thing about this blessing. When I was reading Genesis chapter 49, I liked it because that blessing, very verse, very 12, it actually covers everything that you and I need. Hallelujah. Each and every one of them had a special thing that was attached to him being sent. Hallelujah. You need to understand that. So the story here, it starts by these instructions that we were given. Hallelujah. Because akatanga kusarudzwa ndemwana werudzi rwaReuben ainzi Shameu. Reuben ndiye anga ari first born yaJacob nai. So in a way akasarudzwa akanga chikomana chainzi Shameu several years and decades down the line. Saka isusu ipapa nani chitombofunga zvangu kuti paitaurwa kunzi Shameu mwana wavo welineage yaReuben. Ndandiri kuzvibvunza kuti ini ndinoziva lineage yangu kusvika papi. Maexamples andichashandisa ndeangu inini because ndinoziva zvekwangu. But iwe kana uchinge wanzwa ushandisawo zvekwako, inini lineage yangu handina kwandinonyuizivira. Kunze kwokuti ndinoziva sekuru vakazvara baba vangu. Kumashure uku handina zvandoziva. Hameno kune vamwe kuti do you know any one of those particular things about your lineages? But vazhinji tinoziva kusho padhuze apa patinoziva pacho kwakusina kana mabirth certificate nguva iyoyo, kwakusina kana kutora mafoto, kwakusina kana aita sei. Ndine clinic yandaimboenda kwandai anga ari chiremba wangu pana ndiri kuStellenbosch ainge akadisplaya mapicture ana baba vake vakanga vari vana chiremba vakaestablisha that practice. Mapicture andaiona mamwe acho anga ari kuma 1890 something. Asekuru vakapractice or vaishandisa practice iyoyo. I said to myself, kweni ndinoziva kusvika papi. Hallelujah.
Chandoziva chete ndechokungoti ndinodaidzwa nemutupo. Ene mitupo iyi pamwe nezvainoreva hameno kwenyu, but kwedu isusu ukatonzwa uchinzi shumba panenge pachitonetsa kuti mukadzi akabika mavheji panonetsa kumba nenyaya yekuda kwemutupo chete chete. Hameno kwenyu ndiri kungotaura zvekwangu. Apa tiri kutaura nyaya dzemalineage dzokuti vakadedzwa according to the lineage. The lineage yekumashure uko yaitozikanwa kare kare. Hameno vana chihera kuti vanoita sei, hameno vana ningirikini kuti vanoita sei, vana humba kuti vanoita sei. But sometimes our lineages are not defined by historical things. Zvinongodefinwa nemazita emhuka. Dai chingodaisiwa vana makwira miti, vana magera paje, vana chichi hamugoni kugara nemadzimai because mune chichi, hameno zvamunenge makaitwa daro zvingoda ndio zvinongodefina tumalineage twedu. But pane lineage dzine madefinition akadefinwa mubhaibheri ekuti pane ropafadzo yakapiwa some decades and some centuries ago, and that blessing stays, or inobatira pavana vevana zvichikura zvakadaro. Munhu anoropafadzwa nekuda kwezvakataurwa pamusoro pababa vake kana pamusoro pasekuru vake some many centuries ago. Izvozvo zvega ndozvazviri kundishamisa kuti pane vana vaSimeoni vaitonzi Simeoni aizikanwa nenyaya yeziru neaggression. Munhu aigona kuevaluata mapotential ema-enemies. Vana Judha ndo vakanga vairepresentwa naCaleb mukati menyaya dzatiri kutaura idzi. They were known for nyaya yeumambo. Vaizikanwa nenyaya yecourage, nenyaya yeconfidence. Saka pavaitumwa apa vaitonzi isai vana Caleb ava ndo vanomiririra nyaya dzeumambo, ndo vanomiririra nyaya dzeconfidence, ndo vanomiririra nyaya dzekuita sei dzecourage, especially in facing the enemy. Pane vana vaIsaka vaitozikanwa nenyaya yewisdom nekunzwisisa masizeni. Ivava vana ivava vainzi muisei mukati memaspai imomo because anonzwisisa nyaya dzemasizeni, anonzwisisa patiri kupfuura napo, anonzwisisa patiri kufamba napo. Kana akupa macontributions, anopa macontributions ane musoro because iye ari kunzwisisa nyaya yemwaka nai. Vana vaEfraimu vaitozikanwa kuti Ephraim aizikanwa nenyaya yeleadership nevision. Hallelujah. Even and the spirituality of things zvaitodikanwa panyaya iyoyi. Pane vana vaBenjamini vaingozikanwa nenyaya yemawarfare mukati imomo. Pane nyaya yana Zebulun. Apa ndanda kutoti pandakanzwa izwi iri ndakabva ndafunga zvakataurwa namufundisi panapa kuti pane kirau yamadzibaba amwe ainzi Zebulun kweduko. Ndikati ndo pakabva zita racho here panapa. Handizozivi zvangu, but inyaya dzekungoti aizikanwa nenyaya dzecommerce, dzenyaya dzetrade, nenyaya dzeizvozvo. Zikati uyu spy ngaange ari papa because toda kuzonzwa kuti kana tasvikako, how do we do our trade, how do we do our commerce. Have you ever seen hameno vamwe venyu kuti makambointeracta here nevanhu vechirudzi rwechiJudha? Inini ndine mumwe akambouya ndikamukidza mota yangu tichienda kudhina, akaona mota vangu mine bhaibheri, ndobva abata bhaibheri rangu, ndobva avhura zvikanzi konaiwe ava vese ava unovadii ava, isusu maJudha tinotenda kune ava mamaina ava hamufaniri kunge muri kuverenga nezvavava ava muno. Pakabva conversation iyoyo takapinda straight into talking about zvinhu zvecommerce nechichi, izvo vanozvinzwisisa zvekuti tu. Hallelujah. Pane timu rekuti ukangoribata nekuda kwenyaya dzelineage nekwavakabva, they understand some things. So you would understand kuti pakatumwa maspai apa, each and every one of them had some work to do. Now, do you understand your own tribe? Indomubvunza vana anchizibvunza ndinombonzwisisa here kuti kwaNyabadza kunobvei. Ini ndaingoziva haumana kudhara kaingopiwa mazita. Moza ndakakura ndichingonzi mwana wamaipi, mufana wangu ainzi mwana wagore, mwana wachiche. Kwakusina mazita ari normal akakudhara. Enyu amakupa mazuva ano aya ndiwo mamwe. Ndakatozozviziva ndabata chitupa chababa kuti dzaitonzi maipiro. Saka ndakuzobvunza ko uyu mudhara gore uyu chii chakanga chaitika. Zvikandai waitonzi gore tu. Ndofunga vamwe muri tofunga kuti tikaenda kumusha kwedu kana paina anozosvika kumozo tinokufambisai ndokudza kuti bvunzai ava. Kwakusina zve mazita
ane ningirikini, because kana sekuru waitonzi rangisai kuranga chaiko hameno kuti vaita zvekuranga here kuti vaita zvekuita sei, I don't know, but kwangu ini ndo hazviriko. And my understanding of my growth is basically based on those particular things. Hallelujah. I don't understand much zvekumashure uko. Kana pakunamata kwangu nepakudaidza kwangu kuna Mwari, ndinenge ndichiti Mwari ka kuziva ngakutotangirawo panditori apo, kumashure uku handinyaso kuzviziva. Because izvozvo zvekumashure sometimes zvine bearing pamusoro peupenyu. Hameno kuti vamwe makakura sei, but kwedu isusu kwatakakurana nambuya, vanambuya vaitotituma kuita zvinhu zvokutombotikwidza pachikuva uchiudzwa zvokutaura. Because ivo vaita haina handisi wemusha munomu, imimi ndimi wemusha munomu, taurai zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Ndikutaura kwatakabva. Ameno. Mamusingachekunyora here muchiiswa mabhatiri. Zvaitika zvose izvozvo. Hallelujah. Asi kumashure ukoko hakufaniri kudetermine kwandiri kuenda uko. Because my promise, hallelujah, it is prepared in a different way. Yangu inini, it's prepared by looking at information or looking for information about where I'm going. I need to understand where I'm going. I need to understand where my next steps will be. So in essence, I do look for information. And that looking for information, I refer to it as spying. I look for information that makes me to be able to make decisions. I look for information that makes me to be able to make strategic decisions in my very own life. And it, pane vamwe vakatochinjwa mazita vainzi vana Hoshea. Hoshea zvinongoreva kuti salvation. Hallelujah. But pavakanga vakutumwa kuenda kuKenani, vakanzi hauchanzi Hoshea iwewe naMoses, waakunzi Joshua. Inoreva kuti God's salvation. Hauchangonzi salvation, waakunzi God's salvation. Kureva kuti vanga vari kuti patiri kuenda hatisi kuenda tega, tiri kuenda naMwari. Patiri kuenda hatisi kuda kufamba tega, tiri kuda kufamba naMwari. Vane mazita asingadaidziri umwari, regai tikupei mazita anodaidzira umwari. Fambai makunzi tiri kutsvaga kururamiswa naMwari. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nanhasi tiri kungotenda, even muchechi muno mazita edu akungotaura. Mazita evana akungotaura kuti tiri kuenda tiri kufamba naMwari. Zviri kutiitira zvakanaka nai. Mission yevasori kana kuti mission yemaspies, or the mission of these spies, it was actually fivefold. What were they going to look at? Number one, they were going to look at the geography of the land. They were looking at the geography. Because iyo geography ine chekuita nenyaya dzekuti munokunda sei vavengi. Kusanzwisisa geography yenzvimbo kunogona kukanganisira hondo dzako. Hallelujah, hallelujah. Kana kuina akaita subject yegeography, makadefina zuva rekutanga kuti chii chinonzi geography. Kana wakaita history ndo ranga riri pawaitanga kunyora bhuku mako wainyora kuti what is history. Pana vamwe vakambotanga kuti it's the study of the past. Mazuva ano zvaane kamwe kadefinition kaakupiwa. Musi watakadzidziswa geography takatoudzwa kunzi chinonzi geography chii. Inini chandichiri kuyeuka muupenyu hwangu inyaya yemunhu akangondidefinira wave. Achiti a wave is a disturbance which carries energy and momentum from the source to the areas around. And ndiri kuziva kuti hamusi kuzvinzwisisa ndobva atanga kudhura wave achidai bva buda panze ubva anoputa. Vanga vari tichawo iwavo, yanga iri nguva yacho iyoyo. So the first, regai ndidzoke kunyaya yangu. So the first thing that they were supposed to look at was the geography of the land. Number two, they were supposed to look at the resources. Munei munzvimbo yatiri kuenda umu. Chii chatingatarisira kuzovapo kana kuti chii chatofanira kugadzirira. Hallelujah. Kuti kana tapindamo zvizotiitira zvakanaka. The third thing they were supposed to look at, they were supposed to assess the strength and the numbers of the people. Go and look at the inhabitants. Check how many they are. Check where they stay and where whatever they do. So number four, they were to look at the fortification of their cities. Because vakanzi endai munotarisa maguta avo, munotarisa kuti maguta yakatenderedzwa nei. Because kana usingazive chakatenderedza guta, haukwanisi kuriparadza nai. They needed that information. Then the fifth thing that they were instructed to do was actually to bring back evidence. Yekuti vaita sei? Masvika. Hallelujah. Pana anopitenderana neni kuti evidence is very key.
to each and everything that you do. Amen and amen. Evidence is key to each and everything that you do. Kana vese vanoenda mumakoti chavari kutsvaga evidence. Saka ipapa vasori ava, they needed that evidence. Ndaingofarira hangu kuti pavakaenda, in imagination yangu, handisi kuti zvazviri muBhaibheri, imagination yangu, handina pandakambonzwapo kuti vakarongedza chikafu, handina kumbonzwa kuti vane mudzimai akavapa hagi, makuenda baba tozoonana madzoka, handina kumbozvinzwa. Chandinongoziva ndechekuti vakaita sei? Vakaenda. Hallelujah. Pavakaenda handina kumbonzwa kuti vane pavakabhuka hotera, handina kumbonzwa kuti pane pavakandorara. And every information here hatizive, but chandinongoziva ndechekuti ndevakaenda for 40 days. Hallelujah. Pane mwanga achibva nditi, iwe wako urangarire nyaya 40 days iyi hauna kumwe wakamboinzwa here. Ndikati aiwa kuinga Jesu vakaenda vakamurenje vakanofasta for 40 days, handizvo? Pakanaya mvura ari muaki zvakaitika for 40 days. 40 days dzine zvadzinongoita nai. Pakakwira Moses mugomo reSinai asati adzika pasi akanga arimo for 40 days. Saka there is something that 40 days means. What does it mean? 40 days is actually a time of divine testing. Hallelujah. A time of divine reflection, a time of divine connection, those particular 40 days. So even Vakano these spies that went for 40 days, there was some divine thing they were actually doing there. Hallelujah. There was some divine connection they were making between the Israelites and Canaan. They were connecting Israel, the Israelites and Canaan before the Israelites went into Canaan. Hallelujah. So there was some significance around that 40 days. Vakaenda vakanoita zvavakaita within those 40 days. Hallelujah. Pavakapinda vachifamba. Sometimes I read the Bible with imagination. Nenyaya kugara kwedu kumakomo ndaingofunga kuti pavaifamba chirudzi vachida kuedza kuavoida, because pane rimwe rudzi rwaitonzi rwaigara mumakomo. Havana kusangana narwo here. What is it that happened? Chimwe chandoziva ndechekuti kana uri spy ukasvika munopfekwa masutu, unongopfeka masutu. Azoita hake chivindi chekuzokubvunza kuti munonzani ndiye mumwe, but pane vamwe kuti ukangopinda unogona kugara mumashure kwaubuda usina kuona, usina kuidentify, because patiri kuparidza pana handina wandiri kutombobvunza zita. Hallelujah. So I'm very sure pavakapinda they did their business. Vakochewa kuti muri kundoita zvakati nezvakati, chandiri kuzongoda bedzi evidence yekuti kune zvinorimwako. Hallelujah. So when they entered, they actually started seeing some people. Obstacle yekutanga vakanoona vanonzi vana vaAnaki. Vana vaAnaki ava Bhaibheri rinoti maAnakites vaizikanwa nekuva vahombe kana kuti mikwimba kana kuti handizivi pane shona dzataitaura tichiri kuhigh school, imi munodziziva, dzekuti taiti tikadescribe chikafu patable, so taibva tataura kuti tafura yange yakati nemabarabwidibwa nemadodyo chichichi uchidescribe chikafu kuti zviite zvakanaka zvigamuchirike. Handizivi kuti apa vantu taivadescribe sei varume ava. Chandoziva ndechekuti vanonzi vakanga vari varume vahombe. Hallelujah. They were big in size. Hallelujah. Chechipiri chavakasangana nacho ndechekuti these guys, they pavakapinda vakanzwa kuti mune maHitites anogara, mune maAmalekites anogara, kureva kuti mavaigara makanga mine marudzi nemarudzi aigara according to their tribes. Saka kugara according to their tribes, kuna anybody ari kuenda kuhondo, it presents some different challenge, because each and every tribe ine zvainotenda mazviri, ine marwiro ainoitwa. So you need to actually prepare for each and every tribe differently. The Amalekites would be prepared differently from the Anakites. Whatever rudzi rwanga rurimo, they had to prepare differently. So they met different tribes in different locations. Saka the spying business itself, it required varume vanenjere dzekunzwisisa kuti tiri kuenda zvakaita sei. Hallelujah. Pana mumwe akapa report yekuti vakomana kwataenda the land itself, it divorces its own. Do you understand kuti when you hear that the land divorces its own,
zviri kureva kuti nevhu reko rinodya waro vemo kokuzoti mimi zvenyu muri kuedza kuuyako kuzoita zvekuuya kuzooccupy. So in essence, whatever they saw in Canaan was actually some obstacles. But I like one thing, that as you look forward to your promise, these are some of the challenges that you face. Munozviziva here kuti kana uine chavakatarisira, ameno kune vamwe pamwe vamwe, ini ndine nguva yazvaiitika yekuti musi waunenge wakatarisira kuti zvinhu zvangu zviri kunaka, nhasi unoyu handinenge ndapinda, nhasi unoyu zvinenge zvaita mushe hameno kuti mhepo inongobva nekupi, zvobva zvangoshaiko ko ndandasina kutarisira chakati here iyo. Handizivi vamwe, ndine brother yangu yandakambogara nayo yaiti ikangowana mari, ndiri kutaura zvekumusha kwangu, hameno zvekwenyu, yekuti ikangowana mari iyoyo yaitaura kudarika munhu. Aigona ngokubvunza kuti kokusuwa kudai izvi kwakanaka, asi hauna mari kana kuti une nzara, wotongonzi handei kumashopu ndinokutengera chakati. After 1 week hadzisina mari yacho. Ndiri kutaura zvekwangu, hameno zvekwenyu. Inongouya yoflyer, yopinda woibata wonyazoti iri panapa iyi. Ukada kuzoakaunda kuti ndaitei nayo, unyazoona kuti but handisi kunyazoziva kuti what is it that really happened. Ndandakabata 20,000 panapa. Ko moziva kuti nhamo dziri kurwira mudzimba umu ndidzo nyaya idzodzo. Takabata 20,000 panapa, yaenda kupi? Shuwa inge yapera here, shuwa apa shasha haichabvunzi kuti kwandafamba ndine kumwe ndine zvimwe zvandanga ndichitenga zvisinei nekuchengetedzwa kwemari. Hallelujah. So sometimes when you are gearing towards your promise, you need actually to understand that there are some challenges. There are some challenges that you face, and some of the challenges are related to people. Some of the challenges are related to the land, to the terrain, whatever. It's related to some things. Some of the challenges are related to how we actually view things. And ipapa ndrukuda kunosvika kwandrukuti nini kwandrukuda kusvika kwandrukuda kusvika kwekuda kupedza nyaya yangu. You understand that whenever you are getting into your blessing, whenever you are looking at your promise, when it is near to you, if you fail to understand kuti promise yangu zvaya pedo, I have, a mandate under me to understand kwandiri kufanira kuenda, because ndikanga ndapindamo handisi kufanira kuzokatyamadza nezvirimo. Or when I get into my promise, that promise should not surprise me, because I am ready for it mentally, I am ready for it physically, I am ready for it in every other aspect. You have to be ready for your promise. Hallelujah. Ameno kumba kwedu uko pane wakambonditi gara apa timboona TV, pane kashow kanonzi I blew it. Ndopoona kuti iyi promise yakauya munhu asina kugadzirira. Hallelujah. Yekuti munhu anenge akungoita zvese zvaasingafanira kuita because you are not prepared. So as you prepare for your promise, understand where you are getting into. Hallelujah. Understand, have some evidence of where you are getting into. Kana kuchidyiwa magrapes, tanga kupractice pane magrapes abvako iwayo. Akauyiwa nawo se-evidence rekaiti mbopractice kuti anosvisvinwa sei. Tatakajaira mana yemudesert, izvo zvini kwambouya grapes rekati mboona kuti anodyiwa sei tipractice tisati tapindamo. Because tinogona kusvisvina magrapes isi tiri kufanira kuita ekutsenga, kana tinotsenga magrapes isi tiri kufanira kuita ekusvisvina. Hallelujah. But izvozvo zvekuti tambounzirwa sample, ngatimbotamba ine sample tisati tapindamo, because tikatamba nesample zvinotiitira zvakanaka kuti kana tapindamo tinounderstanda zvirimo. Hallelujah. How many of you have seen my samples? Kana wakambobata perfume dzinotengeswa unozi pane masamples. Hallelujah. Ndine mwe hama yakambondiendesa
I think it was Dubai. Vanoita zvekutengesa maperfume zvokuti do you know kuti pandakanzi sample ndakazoguma ndisazivi kuti tiri kunhurira chii, ndini here kana kuti sample, because zvawandisa. Hallelujah. So in life sometimes you face those things. But the point I'm trying to say is, can I stop your sample yemagrapes abvako? Taakutora sample iya ngaiti energize kuenda kwatiri kufanira kuenda. Hallelujah. Ngaitipe evidence, ngaitipe energy yekuti wakomana kunuku kwakanaka uko. Kunuku kunodyiwa zvinhu zvakaita sei? Kunodyiwa zvinhu zvakanaka, kunoendeka kunuku, zvinotiitira zvakanaka. That's the purpose yekuti tinge tichita sei? Kuti kuuye evidence nemasample akauya. Hallelujah. So if you read verse 30, verse 30 inongotaura iyo. Chikomana chinonzi Caleb, vamwe vese vakapa maripoti avo yokuti vakomana zvatakaona ikokoka. Vakomana hakuiti. Kune varume vasingaiti. Kune hwitakwi dzevarume. Isusu hatimbomiri. Nyaya yanga iri kunyanya kundinakidza patazoenda kuverse 33 ndeyekuti pakapiwa evidence yekuti kune isusu tainge magrasshoppers. Indanyanya kufarira because ndakaiverenga zvakare ndikati aiyo, ivo maonero avaizviita ndo maonero avaitwa. They saw themselves as grasshoppers, so did the other guys see them. Dai vakazviona sehwitakwi, ava vanga vari kuseri, they would not have a choice but kuvaonawo as varume vakasimba. So in essence, ndandiri kumboti zvangu, wakomana kana takatarisa promise yedu, or when we are looking towards our promise, or when we are about to get into our promise, let's understand our thinking. Because chokwadi ndechekuti mafungira andoita, baba hamugoni kundipa position yandisina kuzvipa, kana kuti hamugoni kundipa ruremekedzo rwandisina kuzvipa. Ndikasazviremekedza inini hazvigoni kuti mundiremekedze, because mandiri handisati ndazviremekedza. Hallelujah. Ndikasazviona inini in light, there is no way you can see the light in me, because inini wacho chandiri kupotireya rima, saka zvamunoona zvandiri kupotireya. So in essence, kana tiri kupinda into our promise, or when we are heading towards our promise, we need to understand the thinking that you put in yourself as an individual. Hallelujah. You make yourself. You determine who you are. You determine how you walk. You determine how you smile. You determine how you do things. You as an individual. There is nobody who should put a tag on you or determine what you cannot do and what you can do. Hallelujah. What does that mean? It basically means everything is in our hands as individuals. Inini ndine basa rekuzviita kuti ndiwe zvandiri. Hallelujah. Sometimes when I looked at this scripture, I actually just said, it is actually an important thing. It's actually imperative that upon each and every one of us, we actually take one step backwards and ask ourselves, what is it that I'm portraying out there as an individual? How do I see myself as an individual? Because the way I see myself is the way others see myself. Amen. But kwandakakurira inini, kune vamwe kuti waiti ukangomuti uyai munamata, aibva ati vanasamanyika vanoti uba madii kusarudza wena, not inini, not inini. Kapotreyayo ikako, maonera auri kuzviita iwewe ndo maonera atokuita. Because whatever you project is whatever people see. Whatever you put out there is whatever people see. These guys, they saw themselves as grasshoppers. So did the other guys on the other side. So in essence, you are supposed to portray yourself as somebody who is going somewhere. Muupenyu ifamba semunhu ari kuziva kwaari kuenda. Wozobvunza hako direction, but
vanhu vambofunga kuti une kwauri kuenda. Haikona kubva waratidza kurasika usati watombofamba. Pane zviswa zvokutiwo dzimweni dzenguva ndine urombo, ndaimbozviitawo. Ndine musi wandakaswera ndakamira parobhoti ndichingoti ndichikaundama maseconds raita red. Richaita maseconds mangani kuti riite green. Aiwa, kana ndakakurira kusina marobots. Musi iwoyo ndakatoti nhasi rega ndimbochiona kuti chochinja zvakadii chinhu ichi. Pataikrosa marodi taitonakidzwa nevamwe waiti wakaenda pa-white line obva wamira. Isusu taikrosa para. Haumire pakati perodi, uchimirirei? Unotsikwa nemoto. Because kwatakakurira kana mabhazi acho taita ekuti kana takamira kudomboko. Saka izvozvo, it actually took me time to project an image, mandiri, yekuti vanhu vazoona kuti apa pane munhu, because of that particular background. Pakati gamombe paya pane magirazi aivhurika ega kana wasvika padhuze. Indaitendera nekuseri. Zvekuti pane rinovhurika rega, ndakazozviona papaya kuti rinovhurika rega. Kana kuti riri automatic. Ndiringotaura makuriro andakaita. Handizivi vamwe. Vamwe makakurira kudzvara sekwa, vamwe makakurira muMebhoreini, vamwe makakurira kuHighlands, kwedu isusu kwatakadobva taitoita zvokuti marobotsi bambo rakauya rini marusape robot. Manje. Musina robot marusape rakauya manje. Repamacheke paya repatreni ndo rataitoziwa wedu rinenge ringori orange. Haleluya. Kaimeji ikako kakativhiringidza kuti tikwanise kubata zvimwe zvinhu, tikwanise kukurumidza kuita catch up on some things. Kaimeji ikako kuti unenge wakabva kokungoti poto unoinzwira tsitsi nekukweshwa. Unoza kunoinzwira tsitsi kutoita kunotora mugomo wejecha wokutorera poto 1. Kunzwira tsitsi poto because inofanira kunge kana tazoita kuti ite zvakanaka tobva taisa madota. Ndoka image katakakura nako ikako zvokuti hanzi pane stove inonzi inoenda poto yobikirwa yosara isina zvanyanya kuitwa. Aiwa, tachida kukwesha chete. Whether tine zvataona kana kuti hatina kuita sei techida kukwesha. Hameno kuti ndekwedu here kwega. Kwakuine image yekuti maspunu chaiwo especially mahombaya mamwe acho aizoguma adyika makona nenyaya yekuti taimashandisa kukwesha mapoto acho nekuabvisa makoko. Maspunu iwayo ndiri kutaura zvekwedu. Kwenyu imimi hakuna izvozvo, ndiri kutaura zvekwedu. But ndiri kuedza kupotera image yekuti kana wabva kuma-environments akadaro, do you know kuti you have work to do on yourself as an individual? You actually have work to do. Isusu takakurira pachikoro, hamena ano kana paine wakambokurira marondera, chikoro chinonzi Ruzawi School. Pane chikoro chevarungu, tikangoyambuka road kwa wakaita chevatema. Isusu tatiri kwekara yedu. Masaturday vana varungu pawaenda kunoita science kugomo, vachiona marwaivhi, vachiziva photosynthesis, vachiziva chinonzi chlorophyll, vachiziva chichi vari vadiki. Isusu tainge takamirira kuti hauna orange here iwe. Because iwe vanenge vapiwa chinonzi you need some vitamin C kana waenda ikoko. Isusu tinenge takamirira maorange. Ndakatambura pandakaenda kuStellenbosch, klasi yangu 90% vachena. Wakamirira kuvadzidzisa. Munoziva kuti unombosvava. Kusvava kwemunhu kunyatsa ndotaura kuti chii. Mumwe musi ndazoti, say, you speak with an accent, where do you come from? Ndobva mumwe musi ndazoti regai ndimboiti kadhawo courage. Ndobva ndati wakomana handina kusarudza kuzvarwa naye. Handina kumbosarudza amai kana dumbu rekupinda ini. Handina kusarudza nyika yekuzvarirwa. Handina kumbosarudza ini. Hameno pakati penyu hapana akasarudza amai here panapa. Ndati hapana. Pana akasarudza nyika yekuzvarirwa. Hapana. Ndikati zvatisina kusarudza ngatisiyane nazvo. Hallelujah. Handina kusarudza saka chii? Ndochizvirovera pasi here kuti ndaita mutema? Indisina kusarudza. Ndochizvirovera pasi here kuti ndakazvarirwa kunyanga? Indisina kusarudza. Kana kuti ndakazvarirwa pamba, kana ndakazvarirwa muchipatara, zvinhu zvandisina kusarudza as an individual, ndozvirovera pasi here.
Kubva ipapo musi woyo ndakachinja chitepi chekufamba. Kana maonero evanhu ndakazenge ndakutoti muzoti kana ndine masekretari angu varungu. Kana mumwe musina mbofunga, can I have a cup of coffee? Zvonditira zvakanaka. Not because ndiri kuita anything, but pane zvandiri kuedza kuda kubvisa. Zvinondikanganisa kupinda mupromisi yangu. Zviri maringe nemaonero andaita upenyu. Hallelujah. Handisi kuita kuti ndiri kumushora, but anogona kuzviita. It's part of basa rake. Kutongonogadzira ndega ndichida hangu. But it's part and parcel of basa rake. So in essence, ndiri kuedza kutaura kuti kana unoda kupinda mupromisi yako, iye kuzvitarisira pasi ngatisiyane nazvo. Paunopinda mumaofisi, pinda vanhu vozoti uri muenzika kuti unoshanda pano. Neconfidence yekutenderera kwamunenge muchiita muripo. Hallelujah. What am I saying? I'm simply saying, pamaonero avaitwa nevanhu other than Caleb na Joshua, vamwe vese vane maonero avaita vari 10. Only these two had a positive attitude towards the land they were supposed to. Caleb akatoti izvozvo vakomana ngatitogadzirira tipinde. Yes, now, let's do it. Let's not delay. Why didn't he want to delay? Because my delays are costly. If you don't pay now, you pay later. Apana chinonzi delay rine dambudziko rekuti delay rinodhura. Delay rinodhura. Kana muchaziva kuti rinodhura, moyo mwana wako aida kuenda kuZimbabwe. Ndobva ndati mufana rega ndichakutengera tiketi. Then ndapromise handina kutenga vhiki iroro and aparaita 1.2. Kuzoda kuti katakata muso wacho da 3 point something. Delay inodhura. So in essence, Caleb aitoti vakomana, if we can do it, let's do it now. Vationa kuti tabvako. Saka vasati vagadzirira ngatita sei, let's go and occupy. That kind of spirit is a spirit inoconfuse muvengi. Inoconfuse even anenge akatarisira kuda kukubloka. Vasati vambogadzira kuti tine zvikomana zvangu zvakauya panapa for 40 days zvakafamba munomu zvikadisappear. Vasati vagadzikana munenge matopinda kudhara motora. In essence, ndo zvatoitirwa kana dai vese vanoita marketing vanotengesa vanotozviziva kuti munhu asati anyanya kudzidza pamusoro chinhu mutengeseri angu atosaina asati anyanya kuziva. Munhu wese anoita marketing anotozviziva izvozvo. Munhu achiri muconfusion yekunaka kwechinhu ngaasaine ozopinda kuzoti but chinhu ichi handizvo zvandapiwa, chinhu ichi handichoma, but iwe watosaina kudhara wanacho. And that is the language of business, and that is what they do. They know how to do those things, those guys. So you need to understand that, if you delay, any delayed obedience, actually it leads to some missed opportunities. And when God opens a door, please act without hesitation. Indecision usually in my delays, do my parents a failure. Do mine a baba. We kukoneo. Nya indecision in a good delay. The longer we delay, the more we pay, like me. So usually delay is actually the enemy of progress. Munoziva here kuti kutya kunopedza kutenda. Ndo nyaya yakabata varume ava. Kutya kunopedza kutenda. Or basically fear diminishes your faith. Vamwe vese vakabatwa nekutya kusiya kwevaviri. Vaiti handei tinogona zvinoita tinogona kutonopinda ikoko tikadya zviri kudyiwa ikoko tikanopinda mavalleys ane zveagriculture zviri ikoko. I'm sure akanga aenda achinomiririra zveagriculture akapaka report kana maringe ne how fertile that particular land was. So you need to understand that sometimes tikatungamidza kutya hatigoni kupinda mumapromise edu. Hallelujah. Tikatungamidza kutya kunogona kutikanganisa even our self image as individuals. Saka ndiri kukoda kuti nhasi mangwanani ano tingoti isusu, let's not focus on our limitations. Let's focus on what God can do. Let's not focus on the things that we see by our eyes. Let's focus on that which God wants us to do. Let's not focus on the things that delay us, but let's focus on doing things with so in essence we need to understand that we are looking for faith that magnifies God. Hallelujah.
We don't need to magnify the giants that we live with in our lives. Let's magnify God. Just as Joshua led Israel to the promised land, we also need to understand kuti isusu takaitirwa zvakanaka, takapiwa Jesu. Hallelujah. Kuti vazotiitira zvakanaka, vatifire, vatisunungure kubva muzvivi, vatipinze kwatiri. During that other time, he was the promise. Hallelujah. He was the promise. And even today, to us, he is the one who is the ultimate promise for eternal life. Hallelujah. Kwatiri tinotenda kuti simba rakamutsa Jesu kubva kuvafi ndo rimwe chetero simba richazotisimudzawo or richazotimutsawo kubva kuvafi that other day. That promise we keep. Hallelujah. That promise we know it is coming. Hallelujah. And we know it is part and parcel of what we live. So let's just particularly trust in God, and let's also trust in his servants, as the theme of this year was. Kana tatenda muna Mwari, tigotendawo mune wavakatuma nai. So you need to prepare for your promise at each and every time. Act with faith, do the things that you are supposed to do. Hallelujah. Mwari vakuitire zvakanaka, tirangarire zvakanyanya kuti we've got a lot of things that lie ahead of us. Pane zvaunenge usinganzwisisi, chimboitawo spy into those things. Hallelujah. Wombosorawo kuti kuna zvakaita sei. Zvaimbotaurwa namufundisi papaya zvokumboti chimboendawo kana kukaa dealership umboitawo umbotestawo mota. Iko inonzi spying. That's another form of spying. Kana ungoendawo kunoona imba yausiri kuda kutenga inonzi spying. Timboonawo kuti vamwe vanoita sei. Pane dzimwe dzenguva dzataimbo pana minister wekuZimbabwe ainzani Chen Chimtengwende. Yes, Chen Chimtengwende. Yes, Chen anga ine mwana wake anonzi Mandi. Saka Mandi ndaimuitisa maths. I know that I may be online. Kandai akazvinzwa ngaandibatewo ndiri kumutsvaga. I would go to their house. Do you know kuti ndichibuda ikoko ndaingozvibvunza kuti nai vanhu vari muno vane misoro mingani, vane maziso mangani ekuti vararame mararamiro avanoita. Why not me? But for me, it was also a sign yekungoitawo spy into their lives. Izvozvo zvinogenerator udokwa zvinogenerator kakudawo kuita tumwe tunhu, zvinogenerator kuda kunzwisisa tumwe tunhu, zvinogenerator some new information. Remember, they were in the wilderness, they were in the desert. Chawainyanya kuona masand dunes nemhepo yakawanda nenyaya yekuziva kuti tinogara mumatende nekuprotectwa kubva kuzuva nemumatende. Pavakapinda muKenani, it was a different thing. They were going into mountains, they were going into valleys. Kureva kuti kwakuine nzizi dzaiyerera mvura, kune zvaiitikako zvaisaitika mugwenga. Izvozvo zvega zvaita kuti pfungwa dzavo dzive nekakutarisa kakasiyana nekamuonero kavanoita vanhu vari mugwenga. And us as individuals, we also need to do that. Let's have that mindset. Even as we traverse these 2 weeks, as we get into 2025, let's have that mindset. Yekungova inquisitive and wanting to understand. Getting into the spaces that I have never gotten into. Chimbozvibuditsawo mucomfort zone yako. Umbopindawo mune mamwe maspaces ahonga usingapinde. Tingopindawo kana maongo. So ndakapera ndinozva ndakaita. Sorry mai Nyabadza ndakutoconfess. Not kuti ndine zvandakaita, but do you know kuti ndaingoona makasino. Ukangoona casino vat. Ovatiza. Pandakaenda kumafikenyi, ndakamboda kuona kuti vana vanhu vanenge vachimboitei mukati imomo. Because kune vamwe vasingatorari vanenge vachimboitei. Waingona akati tamboda udaenda paATM, udzoka. Udaenda paATM, udzoka. Indakangogara ndakatarisa ndikati wedwe. Chii chiri kuitika panapa? Wozoona kuti zviri kuitika panapa kava. Pane vasiri kudya kumba nezviri kuitika izvi. Pana ane nzara ari kupinzwa munzara nekuda kwezviri kuitika panapa. Izvi zvinhu hazviitwe izvi. Unouraya, handifungi kuti munhu ane mhuri uyu, because inini handingamboimagina ndichienda paATM 3-4 times mai ava ichiti titi pafoni pavo vasingazvizive.
kuna chinobuda chakadaro. So in essence, I was just saying to myself, I wanted to see what these guys do. Why? Because nansuruda munhu anozondinyepera kuti ukaenda kukasino unowina mufesa wangu, ukaenda mukasino unowina mufesa wangu. Aiwa, ndakaona vanhu vachirohwa mari chaizvo, kwete zvekutamba. Saka kureva kuti inini handitoendiwo because handidi zvokurohwerwa mari yangu ichienda kwatisingazivi. Hallelujah. So in essence, ndiri kuti tichibva pano tichiita zvatinoita muupenyu hwedu, let's get out of our comfort zone. Ngatimboitawo tumwe tunhu twatava tisingatomboiti, timboonawo kuti kunze uko other than what we know.